mutungamiri opposition munyika yezimbabwe Vanhu Chamisa amoziva kuti aiwa ndo vanodiwa neruzhinji. Aiwa veruzhinji kana vachinge vamuona munozoziva kuti aiwa nyika inosununguka inofara, kunyange zvaiva vachiziva kuti aiwa tiri under the regime at the ruling party ZANU-PF. Pane mashoko avanotaura aunza hope kune macitizens emunyika yezimbabwe. Sarapinda mashoko abuda achiadreswa naVanhu Chamisa. Subscribe oleka turn on the bell icon. Tipinda paendo pake tinoona kuti nhau dzinoburitswa nebepanhau reCITE vanyora vachiti former opposition leader Vanhu Chamisa is vowed to continue his commitment to Zimbabwe despite his resignation on the Citizen Coalition for Change (CCC). As speculation grows about his political future, Chamisa claims he remains steadfast in the fight for democracy and a better Zimbabwe. However, he has not clarified whether he plans to re-enter the political arena or pursue his efforts in a different capacity. Tukona Vanhu Chamisa ari achiwadzwa kumana zvinzi aiwa yes kuresigna Citizen Coalition for Change I know I did ndakaresigna but it doesn't mean kuti now the politics ndasiya. Vanhu Chamisa ari apanamba achiti I'm going to fulfill mapromises andakaita kuti aiwa nyika yezimbabwe ndichanoibvisa kwairi kutambura kuchamupedza chose ichipinda aiwa mukenani. Vanhu Chamisa ari kuya achisimisa macitizens ake achiti aiwa I'm claiming kuti ndicharamba ndingori steadfast in the fight for democracy in a better Zimbabwe. Ndo mashoko anobuda takuona Vanhu Chamisa ationa ano achiinstilla hope kune macitizens enyika yezimbabwe achiti aiwa yes mukaona zvinhu zvipaground zvisingasuti kuti pane zvingaitika but ari kuya achingovodza kuti aiwa God is in it. Tidze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi pina comment section yedu. Subscribe or like turn on the bell icon.